Tokuchingamidzai zvakare, vana vaMwari, kuchirongwa chedu Konai Pastor. Tiri mufaro wangu kuti tisangane zvakare tichibatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopindurika neBhaibheri. Pane mubvunzo wabvunzwa panapa, unobvunzwa kwakawanda. I've heard vanhu vakawanda vachiudiscussa mubvunzo iwoyu. Regai tiuverenge panapa. Kunai Pastor, 144,000 yatinoverenga kuna Zvakazarurwa inoreva here kuti ndivo vanhu chete vachaenda kudenga? Ndofunga vazhinji vedu todayira kuti hauso towirirana neni kuti akasike kutanga muchinzwa mubvunzo uyu. Saka zvinoreva here kuti kudenga kuchaenda vanhu 144,000 chete? Regai tiverenge kwainotaurwa kuna Zvakazarurwa kwacho pairi, Zvakazarurwa chapter 7 neZvakazarurwa chapter 14, but ndofunga ndichangoverenga Zvakazarurwa chapter 7. Inoti iyo, regai nditangire pavhesi ya 2 kuti ndokuenda pa4. "And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the four angels to whom it was given to hurt the earth and the sea, saying, 'Hurt not the earth, neither the sea nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads.' And I heard the number of them which were sealed, and they were sealed in 144,000 of all the tribes of the children of Israel." Right, saka ndo pari kubva nyaya yacho kuti saka 144,000 ava ndivo vega here vari kudii, vari kuenda kudenga? Regai ndikasike ndati kwete, handizvo, because ndakuchitoverenga manje vhesi inotanga kutopindura mubvunzo yevhesi 9. "After this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands." Shure kwaizvozvo ndakatarisa, ndikaona a great multitude, boka gurusa, which no one could number, raisagona kuverengeka nemunhu. Zvikanzi raibva kumarudzi ose nendudzi dzose nevanhu vese nendimi dzese. Pandoda ndepekuti they were standing before the throne. John haasi kumbotipa kusiya tiine fembera fembera. Vanhu ava John akavaona vakatomira pamberi pechigaro chaMwari, which means vanotori kudenga. Saka John akatoratidzwa vanhu vasingagoni kuverengeka vari kudenga. Saka munhu anodzidzisa kuti only 144,000 people are going to heaven anoda kutobatsirwa. Munokomuverenga vhesi 9. Ko ava vakawanda vasingagoni kuverengwa vanga vakamira pachigaro chaMwari kudenga ndevapi? It should be as clear as that. In fact, chirega ndibva ndaenda pamberi ndichitaura ndichiti mukanyatsodzidza nyaya iyoyi 144,000, muchazoona kutoti vaverengwa pavhesi ya4 watiri kutaura, vhesi 4 to vhesi 8, vari kunzi, "I heard the number from Israel, from Gad, from chichi, from chichi." The 144,000 ivavavo ndivo zvakare vari kunzi the great multitude. Rega nditaure muchidimbu ndichiti bhuku raZvakazarurwa rine a lot of literal forms and styles dzarinotora pakunyorwa kwaro. One of them inonzi the audio vision pattern, zvaakanzwa nezvaakaona, zvaakanzwa nezvaakaona. Because kana macherechedza, panzi panapa verse 4, "I heard the number, I heard the number," but verse 9, "Not after this I beheld, and lo, a great multitude." Ndakanzwa nhamba ichitaurwa nekuverengwa, asi mushure mekunzwa ichiverengwa ndakatarisa, ndikaona riri boka guru zvakanyanya. Ndigai ndikupei mamwe maexamples anoshandiswa pattern iyoyo mubhuku raZvakazarurwa. Zvakazarurwa 1 vhesi ya10, "I was in the Spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet." Ndanga ndiri mweya pazuva raShe, ndikanzwa kushure kwangu inzwi guru serehwamanda. Verse 12, "I turned to see the voice that spoke with me, and being turned, I saw seven golden candlesticks, and in the midst of the candlesticks one like the Son of Man." Ndakanzwa inzwi serehwamanda, ndakatarisa kuti ndione inzwi, ndikaona zvigadziko zvinomwe zvemwenje. Saka pane zvaakanzwa nezvaakaona, zvaakanzwa nezvaakaona, ndiyo yatiri kuti the audio visual pattern. Mukaenda pachapter 5, chapter 5 yaZvakazarurwa, vhesi ya5, "And one of the elders said to me, 'Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has prevailed to open the book and to loose the seven seals thereof.'" Okay, saka umwe wavakuru 24, because Johani anga achema kwashayikwa munhu aigona kuvhura bhuku rezvisimbiso. Ani ndakachema because kwakashayikwa munhu, kusvikira one of the 24 elders akauya akati, "Chirega kuchema. Tarira, tarira, Shumba yerudzi rwaJudha, yemudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti ivhure bhuku." Ari kunzi, "Hona shumba." But look at verse 6. Look at what verse 6 says. "And I beheld, and lo, in the midst of the throne and of the four beasts and in the midst of the elders stood a lamb as if it was slain." 24 elders, one of the 24 elders akati, "Behold a lion." Paakatarisa akaona a lamb. Zvaakanzwa zvichitaurwa naelder nezvaakaona nemaziso, audio vision, audio vision. Saka apa ndopanobva panyatsotibatsira kutsanangura manje kuti maaudio vision patterns of the book of Revelation anoreva iwo kuti zvinhu zvaakaona nezvinhu zvaakanzwa, mifananidzo yacho inogona kunge yakasiyana, but ichireva chinhu chimwe chete. Inenge ichi meaning ndeimwe chete, but the symbol could be different. Saka the elder said, "Behold a lion." That's what he heard the elder saying. Iye akatendeuka, he saw a lamb. Saka the symbols are different, a lion, a lamb, but they all mean the same thing. They all represent Jesus Christ. Saka pa-144,000, he heard the number being counted, and then he beheld and saw a great multitude. Saka masymbols anogona kunge akasiyana, but zvazvinoreva zvinhu zvimwe chete. Saka kana lion yaakanzwa kuti lion iri lamb yaakaona nemaziso ichireva chinhu 1, then 144,000 yaakanzwa nenzeve is the same negreat multitude yaakaona nemaziso. Kana the voice which sounded like a trumpet yaakanzwa nenzeve iriye zvakare one like the Son of Man waakazoona nemaziso, it's one and the same thing. Then zvinoreva kuti the audio visual pattern of Revelation may give us two symbols, but which mean the same. Saka musanyanye kutambudzika zvakanyanya, vanhu vaMwari, nenyaya yethe 144,000. He heard the number, but he saw it was a great multitude standing before the throne. Saka musadzidziswe kunzi only 144,000 people will go to. You'll never find a verse not 144,000 people will go to heaven. Haimo, Bhaibheri haridzidzisi izvozvo. Vanhu vachaponeswa vanobva kundudzi dzose nemarudzi ose nevanhu vese nendimi dzese, havagoni kuverengwa nemunhu. Ndo zvinodzidzisa Bhaibheri. Mwari atikomborere. Amen.